ati tangunyaya pakati pagwata George namuzondo Abraham Langton. Nyaya yaunzwa naGeorge, nyaya ndeyekuti tezvaraunda pfuma yavo yamakawirirana yanombodzako chitupa nemaredare zvizaitwa kutaura izvozvo ndigota George kutaura kuna muzondo Abraham Langton asina kuya kudare nemuchangamisi. Right in the Akabvisa kutsamba hafu nokuda nezvedare iye anobva kuti ndirimukwamo ndega here so zvinorevei kana watedzwa kufunda pfuma yavo imukwamo ndirimukwamo ndega here saka kuti hazvikuda here ameni makwambo ari kubvisa here pane umwe mukwambo akabva akutora mwana wangu atoita newakwambo wake akunyangapo uyo ndiyo ndaida kuti ndiuye naye kudare ndiuye akabva akoteka ndiregerereiwo ndikuuya ndezvei uyo aibva akudiwa naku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